Ndaanani ndaanani ndakatoti kuna dhedhi, aiwa ndakati kuna dhedhi musavataurire maitawo vangaite worried. Asi iye zvino ndabheta ndabheta zvino tingangofona zvinhu zvese tichingotaura here mungasanzwa everyday mwiri takura kaisi. Ndakangoti kuna dhedhi aiwa musatauri but ngigulile namhlanje nyapila namhla nyapila mfanami anzi mama matanga chindevere chenyu aiwa iwe unotaura kuti munoshanda nemudhevere here pawadi penya unoti une shamwari yako inonzi Noma. Iwe unovanzwa paya vachiti it's normal we don't normally. Haunzwa ushungu yokuda kutaura chindevere. Inansarambunzwa mudhevere asingagoni shona. Tsitsirai batanai kudiaspora ikoko, it's a good thing. Zvinongadzidze Spanish nemafrench but hamuzivi chindevere. Aiwa ndaanani mwanangu ndaanani. Satana angapindira ndakarwadziwa mwiri wese uyu kupisa mwiri. Ndakangobuda panze 5 minutes muchandomo ndisina bhutsu ndobva chando changopinda mwiri wangu but kurwara kwacho kwakuri so fast ndikati ziti nekuti mumba manyarara hatisisina tawo.